Guys, muri saying yo Gigas kutomboda zvekutora nini nhasi ari kungochema, handisi kuti ndamusamwisa here kana kuti ndamuita sei. I think ndingonomubvunza pakamera because ndatira kutaura naye asi ndonopindura arongoratidza kuti ari kuchema. Zvino zvevhakesheni zvacho zvichanakidza here kana munhu achichema kudai. Handizivi ndamuita sei. Nesu titozvifarira zvakanaka, titori necontent yatakacreata yakawandisa yatotoedita kuti tikupei, but ndinongomuka munhu avo tingochema haasi kutotaura nini anongo ari pabed. Saka ndisi ndaita sei, inini kana ada kutaura ngataure, kana asingadiwo ndikutoposta vhidhiyo rimuzva kuti hatisi kuwirirana. She's not happy, haasi kuda kutaura nini. Saka regai tingonzota kuti chipi because handinge zvikwanisiwe. Baby ndaita kamera on kuti kana mune problem neni utaure neni pakamera. Kana usingadi kutaura, I'm going to post this video. Izi mosquito ndinobohwa we. Izi mosquito ndiri. Baby, please taura neni. Chii chiri kunetsa chacho, like utanga mukabva mukuseni haukuda kutaura neni, ukundiignore, ukungochema. Chauri chema chii ndakuitei mudiwa? Ndakuitei? Unonzwa kuti chii baby, ini zvimwe zvinouraya marelationship, zvinouraya mamarriage, ilack of communication. If ndaita something chiri wrong, unofanira kugara wandiudza, kuti unongochema pamwepo uri kuchema zvinhu zvisipo. Chii chawaona, chii chandakuita, waita sei? Ndakarara ndichikutsika-tsika. Saka ucheme, taura. Kamera iri oni, vanhu vese vari kuona. Ukasangotaura I'm going to post it rakadaro. Ndasuwa BM yedu ini. Inini ndasuwa BM yedu ini. Ndasuwa BM yedu? Wasuwa BM? Tiri kunoku baby, wachimbomira kuchema saka takatapisa mari kuya kunoku kuti ugodzoya kuno ndizondoti wasuwa BM. Ndichingodhiraivhwa nevamwe vanhu. Ndasuwa murume wangu achindidhiraivha inini. Wasuwa tichidza music mumota medu zvatinoda. Wasuwa dhiraivhwa nini? Don't worry, okay, it's fine. But hatisi kudzokera kumba manje saka tiita sei? Idzichigara kunoku zvekugara kunoku zvekuramba tiri kuno. Ngatidzokerei mota yedu. Ndane plan. Totsvaga kunoitwa zvekurendeswa mota. Tomborenda mota. Tomboita zvekuhaya mota. Ndichikudhiraivha kwacho. ZveBM tozozvona tadzokera ndiri. Tawirirana. But hatizviro tiri kuhaya BM. Tongohaya chiri yatei tangowana. Handiti? Okay, but ndasuwa mota yedu. Babe, handosiwa kudhiraivhiwa nadhedhere. I will drive you kumota yatinenge tahaya kuno. Takamirira kuti tidzokere kuBM yedu. Handiti? Smile baby. Smile mama. Waitarisa tichiripo. Patireka iripo patangoisiya. Love you mama. Love you too. Good. Smile mama. Smile. Again? Smile mama. Smile mama. Nditsamwisa ndasuwa mota yedu inini. Tiudzokera mama. And kiss kaupesiri. Love you. Love you too.